Tinotenda Mwari watisanganisa nasi kuti tigowera nemashoko eushe. Haleluya. Mwoyo wangu wanga uchida kwazvo kuti dai hama dzese dzanga dziripo pashoko randoda kutaura nhasi. Mweya Mutsvene uchinditaurira pamusoro peshoko ratoda kudzidzisa iri. Wakanditaurira kuti ishoko rinomanikidza muupenyu hwevanhu vakawanda, richitadzisa futi zvakawanda. Haleluya. Ameno kuti mucharipa title yekuti kudii. Nyaya yandoda kutaura nayo pano vanogona kupa musoro wenhamo. Haleluya. Asi Mwari achatibatsira kuti titaure nyaya tandokatwa runyanyoteerera zvakanyanya. Nekuti mukarasikirwa nemashoko andiri kutaura pano zvinoreva kuti upenyu hwako semukristu Jesu uchatadza kuenderera mberi uye uchatadza kubata zvinhu zvakawanda semwana waMwari zvichikonzerwa nenyaya yandiri kuda kuti ndipuriche pano nhasi. Haleluya. Nyaya yandinoda kupuricha nayo nhasi inonzi yeguilty conscience. Haleluya. Yeguilty conscience. Mweya waMwari wandudza kuti muguilty conscience ndo munosakisa kuti munhu utadze kupinda mupresence yaMwari. Muguilty conscience ndo munoita kuti munhu urware. Muguilty conscience ndo munoita kuti munhu ufe. Muguilty conscience ndo munoita kuti munhu utaure Mwari uchitadza kumunzwa zvaanenge ataura newe. Muguilty conscience ndo munoita kuti urambe uine urombo. Muguilty conscience ndo munoita kuti unamate munamato usingapindurwi. Haleluya. Which means tikagona kuita get rid of guilty conscience, nhamo watoibvisa ipapo automatically. Munamato isingapindurwi watoibvisa ipapo automatically. Simba rokudzinga madhimoni maigi watowanaro ipapo automatically. Simba rokutaura nenyaya yako uchiudza Mwari kuti ibve watowanaro. Haleluya. Shoko raMwari rinoti Mwari zvinhu zvese zvaanoda kuti aite panyika anotozviita achishandisa isisu. Saka isisu wacho tinofanirwa kunge tiri position inoita kuti tishandisike naMwari. Haleluya. Saka chinhu chinoita kuti vanhu vatadze kushandisika naMwari guilty conscience kana kuti kuzvipa mhosva. Rimwe Bible rinoti condemnation. Haleluya. Saka munhu, you can condemn yourself or you can be condemned by people, but the biggest challenge yatinayo is people condemning themselves. Haleluya. Kuzviti inini handina kukwana pamberi paMwari. Haleluya. Saka tichada kuti titaure kuti zveshuwa here hamuna kukwana, but nyaya inosakisa kuti iwewe uzvita hauna kukwana inyaya yekunotadza kunzwisisa kuti kukwana kwacho kuita sei. Haleluya. Saka nenyaya yekutadza kunzwisisa kuti kukwana kudii, vanhu vese vakazvita havana kukwana. Ende wazvita havana kukwana, shoko raMwari rinobva rati kana mwoyo wako ukazvita havana kukwana, kunyange wakakwana asi kubva nguva iyo hauchisina kutokwana. Nekuti shoko rinoti mwoyo wako mukuru zvekuti kana mwoyo wako mudiki uchikupa mhosva, zvikuru sei Mwari ari kudenga anotokupawo mhosva. Which means if you condemn yourself, you are leaving God without an option yekuti akuti uri right. Haleluya. Haleluya. Saka nyaya yekuzvikondema mbuyaji ndo yatinoda kugadzirisa nhasi, yekuti munhu wese utange kunzwisisa kuti inini ndiri right. Saka ndichataura mhando mbiri kana kuti tichataura zvinhu zviri musemoni imwe chete. Zvinhu zviri zvatitaura zvikonzero zvinosakisa kuti munhu azvikondeme kana kuti azviti handina kukwana. Haleluya. Tichazvitaura musemoni imwe. Ndozotaura futi zvinokonzerwa nekuzvita hamuna kukwana zvandakutaura kumashure. Haleluya. Haleluya. Ndaona sani ndakati pakabvira mhodzi yekuti vanhu murarame makore mashoma
inyaya yekuti munozvita munokwana. Hallelujah. There's this man anonzi Metusela akararama 930 years. Then tinozoya kunana Abraham vanorarama umakore futi akawanda. Tinozoya kunana Moses. Panana Moses ndo panotangira vanhu kurarama makore mashoma. Hallelujah. Saka chasakisa kuti vanhu vararame makore mashoma wamukuku ndo chatoda kugadzirisa pano kuti chakakonzerwa nei kuti from Genesis vanhu vakararama makore akawanda vatuta na Metusela na Abrahama nedzimwe hama dzese kwairaramwa 900, 600, 500, 400 years kusvika pana Moses ndiye atanga kurarama 100 something 100 something years. Hallelujah. Hallelujah. Chakonzera vanhu kuti wachitanga kufa inyaya yekuti kubva pana Genesis kusvika pana Moses kwanga kusina mutemo yakunoti law. Saka kana kusina mutemo haugone kuzviti ndiri mudariki, haugone kuzviti handina kukwana kana pasina chinhu chakuudza kuti hauna kukwana. Saka ana Abrahama nana Metusela haigona kuti ini ndofunga handisi right because havana chaainge aita chinonzi hachisi right. Saka nguva yakatanga kunzi zvakati hazvisi right, iwewe wozviita wochitanga kufamba iwe munhu wacho uchiti handisi right, ndo pakatangira kuya tiri kuti condemnation kana kuti guilty conscience. Saka guilty conscience ndo yaredusa makore zvichikonzerwa neintroduction yelaw. Saka pakawane mutemo unoti usaba, ukaba kubva nguva yawaba mumusoro mako chiziva kuti kuba kwakaipa, you have reduced your numbers of years to live on earth. Munoziva inonzi stress kana kuti kufunganya kana kuti wari inouraya zvekutoita bedridden chaiko uchirwara nekufunga. Saka kune vanhu vakararama 900 years nekuti wanga wasingagayi waingoti zvinhu zvese zviri right. Saka nyaya yekuziva ndosaka muchiona kuti Mwari paakanga asika Adamu naEva anoti musadya muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa. Munhu aifanira kungogara asingazivi zviri right kana kuti hazvisi right, aifanira kungogara. Saka living usina knowledge yekuti ndakanganisa is good. Kurarama usingazivi kuti ndakanganisa ndo raiva donzvo raMwari. Zvekuti dai vanhu vasina kudya muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa, we were supposed to live eternal life. saAdamu aifanira kusatombofa. Saka nyaya yekufa yakatanga munhu paakatanga kuziva, because mukuziva mune kumwe kuziva kuri bad. The moment you tell a person kuti wasara neganda diki kana aita accident ndo paanobva atofa. Zvekuti zviri nani aine ganda rake akabata nepadiki iye asiri kuzviziva anogona kutomborarama. That's why muchiona vanhu vanoti kana wakuda kunokuudza kuti you are HIV positive, before wakuudza kuti you are HIV positive kunotoya vamwe vakadzidza madegree vanotambira ma5,000 6,000 yekutanga wagadzira mind yako kuti vakazokudza kuti you are positive haufe, nekuti wakasimba sezvakaita maishumba izvi. Ukangonzi you are positive vanogona kufa kuswera mangwana. Hallelujah. Hallelujah. Saka Mwari akanga adesigna kuti it's good a person kuti angorarame zvakasiri kuziva. Ndaukararama usingazive you live longer. Can I give you a practical example? Ma street kids vane inonzi I don't care attitude waiva. Zvekuti mukati kwavo masanctions hatozoti anoshandei. Mukatarisa ma street kids akasimba vanoshaya mutsimba, so ma street kids asi vanomwa mvura yemunamukuisi wachidya chikafu chomabhiri, but chinoita kuti waite live longer ma street kid kunyange kuchitonhora kunyange kuchipisa kunyange wadya chikafu inyaya yekuti their mind they don't care. Hallelujah. The moment you begin to care too much, the moment you are first trekking yourself to the grave. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ipapa mese kunyange mukasandudza, I know that you condemn yourself.
Hallelujah. Amen. You condemn yourself. Saka ngaitipinde mushoko raMwari. Ndichati tuerenge mashoko edu kushona nekuchirungu. Kuti Mwari atiitire zvakanaka. Hallelujah. Amen. So munhu asikwa amunature yaAdam. Munhu amunature yaAdam yekuziva iyayi. Akachitanga kuda kufaitira kuita zviri right. Nekuti anga akuziva kuti pane zvinonzi zviri right nezvinonzi zvisiri right. Saka paakaziva kuti pane zviri right nezvisiri right, akachitanga munhu kuda kufaitira kuita zviri right. Hallelujah. Yes. But munhu mukuedza kuita zviri right akanga aine mhodzi yatinoti the sinful nature isiri right. Zvichireva kuti munhu akatanga kurarama yatinoti a conflicted life, kuti zviri maari nezvaari kuda kuita hazvisi kuwirirana. Iye ari kuziva kuti kune zvinhu zvisiri right zvandisingafaniri kuita, asi bhodhi yake ine mhodzi yekuita zvisiri right zvaari kuda kuedza kuavoida. Saka munhu manhamba yake yemakore ake akachitanga kudzika nekuda kuti munhu airarama ari mudhailema yekuda kumanikidzira kuita zvisiri kuita. Hallelujah. Mandinzwa? Like trying to give when your body is telling you not to give. Saka you live in a dilemma. Inonzi naPaul kuna vaRoma. Mumuviri mangu mune murayiro wezvivi wekuti kunyange pandinenge ndichida kuita zvakanaka ndinozoona zvakaipa zvandisingade kuita ndizvo zvandinezenge ndaita. Anozoendera mberi ndinozotoona kuti nemweya, which means is the inner spirit, ndinoona kuti ndinenge ndichibatira Mwari, asi nenyama ndinobatira Satani. Which means muna Paul mune zvinhu two. Izvo ndo zvandataura zvinouraya. Zvekuti mota iri kuenda kumberi ukatraya kuiisa murivhesi inoputitsa gearbox. Ndo zvichiita kuti mukasike kufa. Iwewe mauri mubhodhi mako mune kusawa right, asi iwe unoziva kuti Mwari anoda kuwa right. Saka you are trying to engage gear rekuenda kumberi pamota iri mumotion yekuenda kumashure, which means mapistons ako ari in reverse, but you are trying to go this direction when actually the engine is going this direction. Ipapo panoitika confliction yekuti you best kana kuti unokasika kufa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Maiti kanyaenda kuti munokasika kufa yekuti mese munotoziva kuti kuremekedza murume kuri right, asi munozongoona musingamuremekedzi, unozotongerekana wamutuka. Kunotatotaura iwe uchitodawo futi ndinoda kugarisana nemurume wangu zvakanaka, unozongoona chachaya. Inyaya yezviri mauri. Hallelujah. Right, wakandibatirawo bhaibheri rechishona. Ndoda kuerenga pana 1 Corinthians 15 verse 9 to 10. 1 Corinthians 15 verse 9 to 10. The Bible said, "For I am the least of the apostles, that I am not meant to be called an apostle, because I persecuted the church of God. But by the grace of God, I am what I am. And his grace which was bestowed upon me was not in vain. But I labored more abundantly than they all. Yet not I, but grace of God which was with me." Hallelujah. Amen. Saka uchanonzwa kuti pa first part parikunzi naPaul, for I am the least of apostles, that am not meet to be called an apostle. Handina Paul inini hazviite kuti ndinzi maapostoli kana ndakatarisa zvandaita kumashure nekuti ndakatambudza chechi. Hallelujah. Yes. Saka Paul ari kuonesa kuti hazviite nekuda kwezvaakaita kuti anzi maapostoli, hazvitoita. But kuzasuka anozoonesa ari kuti I am not meet to be called an apostle. Ari kuti handina zvandakaita, handina standard inokodzera kuti ndinzi muapostoli, and muapostoli is the highest rank muchechi. Saka Paul ari kuti inini nemabatiro andakaita tinoziva kuti pakati penyu makabata dzakawanda. Wamwe makaita dzekuti ukadzifunga wega unonyara kana kuuya uchechi.
ukaona uchinyara vanhu utori nani, pane paunozvinyara kuzviti inini ndinonamata kutozvinyara iwewe. Haleluya. But pane chinhu chandoda kuparidza pano chinonzi the grace of God. Haleluya. The moment mukatadza kunzwisisa dzatinoti grace kana kuti nyasha, ipapo ndo panoita problem yekuti you are going to condemn yourself up until wafa, up until poverty reign in your house, up until you fast tracked your life to death, because you don't understand. You are trying to deserve things, you are trying to work for things which you cannot. Hallelujah. So Paul arikuti hedidibini we look pa profile yemunhu kuti ava vanoita ava havaiti, Paul anga asingaite kuti anzi muapostle, which means Paul is condemning himself like what you are doing. Paul arikutarisa background yake kuti nekuda kwekuti ndaiuraya vanhu vakanga vachitoziva shoko raMwari, naizvozvo hazviite kuti ndizomira futi ndichinzi mukuru mushoko raMwari. Haleluya. But Paul kuzasi ane chinhu chaakaandastenda chinonzi grace, kuti apostleship haudhitemainwe nebackground nezvakaitwa naPaul, but hunodhitemainwa nechinhu chinonzi grace. Kana tichiti grace tiri kuti kudii? Chii chinonzi grace? Grace tiri kuti kupiwa zvinhu zvausina kushandira, zvisingaenderane newe. Like Paul apuwa title yekunzi apostle isingaenderane naye, but kuti Paul agone kutorarama ari muapostle arifanira kunzwisisa chinhu chinonzi grace chamuita kuti uapostle hwacho ahupiwe. Haleluya. So that ari kuzoti but by the grace, but by the grace I am not meant to be called an apostle, but by the grace. Inini hazviite kuti ndidzi maapostora, asi nekuda kuti. Saka chii chinonzi nyasha? Saka ari kuti Paul kana muchida kunyatsovheta zvenyinini Paul hazvitoiti, asi tikazoshandisa standard rinonzi grace ayo zvinoita. Haleluya. Saka grace ndechinhu chakwalifyisa Paul kuva maapostora kunyange zvisingaite. Saka chii chinonzi grace kana kuti nyasha? Nyasha ndechinhu chinokukwalifyisa kuwana zvinhu zvausingafanirwe kuwana kana takatarisa history. Haleluya. Tiri kuti imimi amai, imimi kana takatarisa dzinza renyu hakuna kana akatenga kamudhudhudhu. Saka nekuda kwedzinza renyu hazviite kuti muve nemota imimi. But through grace you can have a Mercedes Benz, not because you deserve it, but because of grace. Saka the moment you try to deserve things, you are going to exist in error. Hello. Hallelujah. Ndiri kuti the moment yauda kufaitira kudeserve zvinhu, kune munhu ari kuti ndakuenda kubasa ini because ndine degree ne A level ne imwe course yandakamboita plus experience. Muna Mwari hamutsvagwe basa ne experience nechikoro chaunacho, nekuti zvemuna Mwari inyasha. Nekuti ukada kutsvaga basa uchiti nekuti ndine chikoro, tichakulistira vamwe vane chikoro chakakunda chako vasati vari wana. Iwewe tokuisa pasi, tochitsvaga mabasa ariko toona kuti 20. Iwewe pavanhu vakadzidza uri pachinhamba 5000. Saka tinomirira 5000 avo tangoona mabasa iwe usati wari wana because you want to deserve. But kana taakuyuza standard renyasha rinongoti iwewe uri pachinhamba 5000 pamabasa 20 unongori wana. That's why Paul ari kuti akawana apostleship because of grace, kunyange anga asinga deserve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka chinhu chinonzi nyasha kana grace chikaoma kuti munhu achitambire, nekuti munhu anoda kutraya kudeserve zvinhu. Mandizo zvandataura, kuda kutraya kudeserve zvinhu, kuti hainini zvandakaita I'm so beautiful ndinodeserve murume ane mari. You don't deserve things. Ukafunga kuti iwewe uri mumba you deserve to be in a marriage, ukaenda pajongwe
uchanoona mahura akawanda akanaka kukudarika ari kushaya varume. Saka the moment yaunoda kujustifya nekuda kwemaaction ako kuti I deserve this, standard rekudeserva rinozokuprovira kuti you cannot deserve. Hallelujah. That is why muchiona kuti kumapostori kune vanhu vanogara mugomo 5 days odzika achida kukasta dhimoni. Ari kufunga iye kuti kuva mugomo kwe5 days zvinomudeserva kuti agone kudzinga mweya akaipa kukunda anga akarara kumba. Saka the moment yaunoda kuita zvinhu nekudeserva unotadza kunyange kubudisa dhimoni refuru, because zvinhu hazviitwe nekudeserva. Hallelujah. That's why muchiona mapostori achiti kuvanhu vemapentecostals masatanist, nekuti chikonzero chavo vanoti hazviite munhu arara kumba kana arara muhotera paconference yatinoitira paMikus Hotel. Tobva ipapo naPastor Shumba mu9th floor matinenge tiri muexecutive todzika toti nenyasha dzatakapuhwa naMwari, you evil spirit go away, dhimoni roenda. Kwaari hazviite because ari kuti hamuna kuzvishandira manga makarara kumusoro. But we are not using this the formula yekudeserva. Tiri kushandisa grace. Grace kushandisa zvinhu zvatisina kushandira. Hallelujah. Saka kana uchida kurarama zvakanaka muchechi, dzidza kushandisa zvausina kushandira. Hallelujah. Hallelujah. Wangani vari prepared kushandisa zvavasina kushandira. Hallelujah. Saka the first thing kudzidza kushandisa zvausina kushandira ndo inonzi grace. Chinoita kuti muzvikondheme muri kuda kushandira kuva vatsvene. Saka the moment yamunoona matadza kuva vatsvene nekuda kwezvamashanda, you condemn yourself. Saka tine zvinhu zvatakapuhwa naMwari zvisingabvumike zvandikuda kupruva pano. Chinhu chandikuda kupruva pano kubva nhasi mupfidze kuita utsvene hwekushandira. Utsvene haushandirwe, igrace. It's a gift. Inonzi the gift of righteousness. Saka tine mhando mbiri dzevanhu. Vanhu vanoonekwa kumapostori nemamwe machurches, mainline churches, vanoshandira kuti vave vatsvene. Saka kana wapedza kushandira kuti uve mutsvene uchishandisa murayiro waMozisi, unozoona kuti pa613 malaws kana washanda zvine simba wadikitira unenge wakuma20 ndiyo yaunenge wakugona. Saka paimwe 500 yaunenge watadza inoita kuti uzvipe mhosva. Saka unoramba uchizviti handisi mutsvene. That's condemnation yandiri kutaura. Munozvinzwisisa here kuti utsvene haushandirwe? Haugone kuita basa kuti uti pashandwa apa ndamutsvene. Munhu wese ari panyika haana kana chinhu hani chaanogona kuita kuti ave mutsvene. Saka kana une zvauri kutombotraya kuita maiji kuti uite right, you are yet to be right. As long as you are trying to be right, you remain not right. Up until you surrender, you say, God, I have failed to be right. Can you make me right? Then that is the time God will inject his right standing mauri. Utsvene unotoita hwekupiwa naMwari. But nekuda kwokuti iwe kuyange ukaupiwa utsvene wakajaira kuita zvinhu zvekushandira, unoti Mwari utsvene hwenyu uhu isai apa, regai ndimbozama kushanda. Saka vazhinji venyu muri kushanda ende muchashanda, mugoshanda, but you will never be right. Ndo yandaiti condemning yourself. Because shoko raMwari rinoti there are those only who are in right standing with God, vane maprayers anonzikwa naMwari. Saka it is either kana uchida utsvene hwekushanda uchahushanda Mwari asati anzwa minamata yako kusvika paunenge wapedza wozoti uya kunondikunzwa, oro uchadzidza kushandisa zvausina kushandira zveutsvene hwawakapuhwa naMwari wowa right, Mwari wokunzwa. Haleluya. Haleluya. Ndoerengei Bible rechishoro pa10 verse. First Corinthians. Yeah. 1 Corinthians
chapter 15 verse 10. Asi nenyasha dzamwari ndiri munhu wakadai zvino, ndamuapostora. nenyasha dzake kwandiri hadzina kuva pasina. Haleluya. Saka ukaramba hadzine nyasha dzake kwandiri, ndipo ari kutaura hadzina kuva pasina. Po arikedza kuonesa kuti nyasha ukadzipiwa, Mwari wacho anoona kukupira mahara. Can you imagine? Let me say this way. Ukatengera mwana bhutsu, sezvandakamboitwa inini ndiri grade 3, ndakatengerwa bhutsu ndichingobva pamba less than a kilometer pandabvisa bhutsu pandadziwika, pandaenda kuchikoro netsoka, pandadzoka dzabiwa. Ini ndakarwadziwa, but akandikunda kurwadziwa ndeanga atenga bhutsu dzacho. Saka iwewe Mwari akakupa a gift of righteousness, akakupa grace. Woti zvegrace izvi handisandazvijaira, isai paseri pegwedzi. Tajaira zvekushandira. Urikuedza kuti makafira mahara. Nekuti Mwari paaitofa aifa kuti grace dziuye kwauri. Iwe woti grace handisati ndadzijaira, grace dzenyu idzi isitajaira zvekushandira. Wese wakazara mumabani muno wakutukana wachida kuva watsvene. Waruda kushanda kuti wave watsvene. Wari kuti Jesu takazvinzwa kuti makafa kuti tive watsvene, but haisi zvokufirwa hatipo, tichafa tega. Haleluya. But tine imwe mhando yekufa wega yaunogona kuita uinesu isusu vanoziva chokwadi. Mhando yekugara uchizvipa mhosva, iye Mwari achiti ndakakupa utsvene. Kana watonzi naMwari uri mutsvene, urustopu uri mutsvene, chitofamba uchiudza vanhu kuti ndiri mutsvene. But usati watanga kuudza vanhu, tanga wazviudza iwewe kuti ndiri mutsvene. Haleluya. Kana uchironga musika wako maitariro, mukatadza kusvitsa $3 pamusika wenyu, mukapiwa $100, $100 iyo yayenyu, kunyange maipiwa yayenyu, itodzidza yekuishandisa nekudada nayo. But mukati zvekupiwa sikana zvakaoma, rega ndingoshandise $3 yako, kureva kuti muchatamba nhamo $100 irimo, nekuti majaira zvenyu zvekushanda. Mandidzo zvakanaka. Saka tine vanhu vasiri kushandisa grace vari muchechi, ndosaka vachiramba vachizvikondema. And the moment yaunotaura kuti handisi right, kunyange utsvene hwaMwari uinahwo, you became munhu asiri right. But zvakaoma manje, tiri kuti iwewe zvetumastaira twako itombosiya, kwawanoita twokuda kuedza kuva right. Chishandisa utsvene hwawakapuwa hwakakwana kudhara. But you need to tell yourself, because wagara uri munhu wenyama ajaira zvinhu zvekushandira, zvekudeserva. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Right, ndiwanirewo chapter, the next chapter yandoda kumupai. Wangani vari prepared kushandisa zvavasina kushandira? John 1 verse 16 to 17. John 1 verse 16 to 17. Wachitsvaga Shona version, I shall read the English version. And of his fullness have all we received, and grace for grace. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Grace and truth. Murayiro wakauya naMozisi, asi nyasha nezvokwadi zvakauya naJesu. Saka Jesu haana kuuya nemutemo futi. But iwe chiri kukusakisa kuti utindi nemhosva mutemo wari kushandisa. But Jesu haana kuuya nemutemo. Hashi. Haleluya. Chakauya naJesu igrace. Grace kupuwa zvinhu zvamusina kushandira. Maidziniriti. Saka John 1 iri kuti, for the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Grace and truth come by Jesus Christ. So the only thing that Jesus brings to us is grace. And what is grace? It's unmerited favor. Being given something which you cannot deserve, which you did not work for. Hallelujah. Amen. Given something which you did not work for. But the problem we have is somebody given something
something that he did not work for and reject that thing, saying, I want to work for it. Hallelujah. Amen. It means with this caliber of persons, you don't agree to bonuses. Because the bonus is the other term of a bonus is the 13th check. A check or a monthly salary which you did not work for. Hallelujah. Amen. Amudima bonus ani. Como nada semusina umashandira. Hallelujah. Amen. Saka chiri kunzi grace tatukupiwa. The word rekuti grace is the word rekuti grace. And now think of shame. That is given something. Mu grace mo mtakazo kuna zvakawanda. Ndoma unogona kuwana murume akanaka iwewe wakanyangara zvisingaiti mu grace imomo. Munhu usingadeserve. Mu grace imomo ndoma unopinda basa rekutsvagwa nevanhu 200. Hallelujah. Yes. Mu grace imomo ndo munoita kuti kunyangwe wanga uri munhu akaipa uye kunova minister mu church munomu. Kana Mwari akatiti you are called to be an apostle or a teacher, we don't look to history. We thank God for the grace. Yes. Hani makaona tsano vakabvisa dread a week ago. Mwari anoona kuti I have called tsano to be a teacher. Musaende kunovhura mapeji awo pamwe makambosangana nawo somewhere. We don't use mapages ekumashure. We thank God for the grace dzawapuwa kuti he has been given the teaching ministry which he does not deserve. So the moment you try to deserve things in the kingdom, tinoita error yekuti tinowana tinoti mahypocrites. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tati mu grace ndo masakisa kuti imimi nekunetsa kwamunoita kumakangogarisana nemurume inyasha. Baba mu grace matiri kutaura umu ndo matinoita kuti nemashushira amunoita musina mari zvamakaita izvozvo. Amai vakanaka kudai varambe vachingogarisana nemi vachikuti baba musina zvenyu muchingonetsa nezvese zvamunoita. Hallelujah. Because it's something which you don't deserve, but by the grace of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mu grace matiri kutaura nezvamunhu. Inini I for myself, I was a preacher of law, but by the grace of God I've never been to theology. By the grace of God, God revealed himself to me and he called me zvokuti izvozvo ndichitaura pano pandichabuda pa YouTube or whatever or ma WhatsApp. Kune munhu achati inu pastor wenyu ndachitsuro mati hanzi amarasika. Because he think I must deserve to be a pastor, but pastoral does not come to me because I deserve it. It's by the grace of God. Hallelujah. Amen. Ndosaka kuwe ukauya kubasa kwedu kana kushamwari dzangu kana kuhama dzangu. Ndosaka vamwe vacho vasiri nawo pano. Vanoziva zvandaita ndiri kuchikoro. Vanoziva zvandaita 2 years ago. Vanoziva zvandaita ndiri grade 5. Saka havagone kunamata neni because they think I must deserve to be a pastor. Yet I don't need to deserve to be a pastor. I just need the grace of God to be a pastor. Yes. Hallelujah. Amen. So don't try to deserve things. The moment you try to deserve things, the moment you are losing the grace of God. Because the grace of God is all about getting something which you don't deserve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But today I have something which I want you to own it. Ndine chinhu chandoda kuti muchizive kuti ichi makachipuwa naMwari. Chinhu chinonzi utsvene. Utsvene. So that from today you don't condemn yourself. Even if you do a wrong, tell yourself it's by the grace of God I'm righteous. That's why the Bible said, naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Why? Why vasisapuwe mhosva? Kwete nekuti havana zvavaita zvinoita kuti vapuwe mhosva, but nekuda kwekuti hatichashandisa strategy yekudeserve things. Taakushandisa strategy yegrace yekuti inini ndichiba ndinenge ndiri mutsvene anoba. By the grace of God, I don't need to deserve to be righteousness.
given unto me by Jesus Christ. Yes. I don't deserve to be said to be right, but by the grace of God they are right. So the first person who is right, it's not your neighbor, it's not your father, it's not your mother, it's yourself. Tell yourself that I am the righteousness of God. If you have a conscience, a big mind, tell that mind to know it's not by deserving, it's by the grace of God. I don't need to work or to do something to be righteous, but I just need the grace of God to be in right standing with God. So the problem is you need to deserve kuti isisi wotingadzinde mweya wakaipa here. Aiwa, iminiwo ndo zvakatofira Jesu, iminiwo kuti mugopa kungowawo imini, kuti imini makadaro nekwamakabva, as simple as that. Receive grace and start to cast away demons. Receive grace and started to realize bigger things. Receive grace and be able to cast away even sickness. Because you don't need to be a giant person, you don't need to fast to end up home, you don't need to have my sleepless night thinking, you don't need to do something, you just need to believe that God has given it unto me freely. And I have it. Hallelujah. Amen. There is nothing that you can do to have it. That's why it is said to be grace. When I said what is grace, I said it's being given something which you did not deserve. We are going to face problems because it happened in my kuti maamukuru muno, and the people who started to search a history kuti wanoita by the grace of God. It's not about what she did last year, but it's about the grace she received in Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. So the moment you did not understand what Jesus it's by grace, you go round and round trying to deserve things, and you die young. You stay in poverty. Why do you want to be rich when you know that Zimbabwe is very poor? Huh? Why are you saying you are fasting and praying that you want a job when you know that there are no jobs? You need to understand it really. You need to understand it. It's okay because really cool. Why do you want money when you know there's no money? Even the banks does not have money. But that thing which is pushing you to pray for money when you don't know there's no money is grace. Yes. Amen. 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 So by the grace of God, you has been given a gift, not the gift of righteousness. A gift of righteousness is a gift, full package. Inouya yakakwana. Haidi kuti uiite iwewe. Ndikakupa $100. Itori $100. Haunide kuipukuta kuti ite $100. $100 vanakupa. Saka Mwari nenyasha dzake akatipa utsvene. Hatina zvatikufana kuedhera ipapo kuti unyatonzwa utsvene. Utori utsvene nekuti wakabva kuna Mwari. Saka why do you say you are wrong? That's why people does not understand the scripture. There is no condemnation for those who are in Christ. Because they wanted to deserve, they will ask themselves, how can I not be condemned yet I did something wrong yesterday? It's not by what we have done yesterday, but it's about what he did on the cross. What he did on the cross is that he take away your sins and he exchanged it for righteousness. That's what it is right now. You are the righteousness of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But instead of trying to achieve righteousness, you must be busy kuchengeta nherera neshirikadzi muchitsvaga mari kwete kutraya kuva vatsvene. Zvekuva vatsvene Mwari akazviona kuti hamuzvigone. Zvamunogona imini kuti kana muine $4 ipapo, kana tapedza chechi munobuda muonawo nherera neshirikadzi yekupa $2. Izvozvo ndo zvamunogona. Zvekuva vatsvene bodo, siyai pasi nezvaMwari, imi hamuzvigone. Don't try to manufacture righteousness.
Mwari akamanufacture righteousness akatopedza nezvaise done deal. You need to adopt that righteousness. Let me use this term, you understand it very well. Munozana on the adoption. Kuti mukati taadopta mwana munaenda kuorphanage nemukadzi wako. Mai mwana anoti inini handimati watuda 6 yesterday. Toona kuti mai mwana zvaakurema 6 watawagona asiri kuada. Inini namai Shalo tinoenda kuorphanage. Totora mwana akazvarwa kare. Atova wedu. Anobva atochinja sei nemota kakunzi Kelvin Chitsuru. Mai Shalo hawanide kuzvara futi. We don't need to get in bedroom futi kuti tisike mwana iye. Akatosikwa kare akapera chedu kumutuma chete kuti wakunzi Kelvin Chitsuru tikabvunzwa nevanhu tomuti mwana we takamutora kuorphanage, we own him. Hallelujah. You need to own the righteousness of God. Only it has been given unto you on its fullness. You don't need to remanufacture it. If you adopt a son, you don't get busy in the bedroom trying to get a son. No. Then why are you trying to have tricks to achieve righteousness? Why are you saying you are wrong? It's because you want to add on what is there already. This animal called the righteousness of God cannot be manufactured here on earth. It's a gift of God. It only comes from above. Yes. What you need is to own it. Own it. Own it. Tell yourself I have it. Yes. Hallelujah. Yes. That's why I don't agree with the demon. You out. Ronditaura kuti makaba nezuva ndoti ndo baba haiseya zvandakatamba nezuva ndezvakaitwa pamuchini ndosaka ndichiti nezita raJesu ndiri kuda ndiri kushandisa inini ndiri kushandisa Jesu. Saka kana dhimoni richida kuramba kubuda ndariti out in Jesus name rinofanira kutaura kuti Jesu akaba, of which I know it is not still. Chinokuita kuti mweya wakaipa ukudze kuti iwewe hazviite anoziva kuti kushandisa the deserving strategy. You want to deserve it. That's why the money that I'm with. Nekuba wamunoita imi monda nditi out ndi tinobateswa. But you tell that demon kuti you evil spirit, it's not myself, it's not innocent. It's Jesus Christ in me. Remember, I am holy because of Jesus Christ. So when I'm commanding you, remember you are being commanded by the Almighty Jesus. You see yourself like Jesus. You begin to feel it in the room. Do you know that righteousness can be felt? The moment you feel guilt conscience, I want to reverse that thing and feel being righteous. Who are holy? Because what I see to one train about. I'm holy. You feel it. But the biggest enemy is your mind. But tell that thinking do yakupindura. Kana makatera Pastor Shumba wakati Satan anoperate mumhando nhatu. Anoperate mbodi mako kuti urware. Operate muchadenga umwe anonzi akabata Gabriel achiuya nemhinduro yaDaniel. Pechitatu anoperate mubrain mako. Ndo munogara Satan. Saka paunoda kuappropriate, paunoda kuita on the righteousness of God, Satan anokuti hazvinzarwe izvi, hazvidanzvo. Ndosaka muchiona isusu takatadza kuwirirana nevanhu velaw. Because kulaw you need to deserve things. Hello? Kulaw you need to work for things. That's why Paul achiti imimi makaburitswa panyasha vanoda kururamiswa nemurayiro. Because nekumurayiro unofanira kutanga wagona yese murayiro yachona wakudeserva manje kuti mutsvene. But kunoga tisi kuti gona, tiri kuti appropriate, just accept, just adopt, and use. Adopt and use. If you are ukawana phone, ndofunga munomu kuti mu understand grace, mutanga kupanana zvinhu zvamusingadeserve. Hallelujah. Kungonzi pa, ungoti phone yaya. Munhu anenge akakuona ukampa munhu phone akaona wauya kumba kwake
anofunga kuti wauya kuitora. Mwari haadaro. Mwari kana atokupa atoenda sei? Last time takataura inonzi unconditional love. Mwari hakupa but andakupa utsveneka. Uchiziva mafambiro otherwise ndinomutora haadaro. Kana atokupa atokupa. Hallelujah. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Grace and truth, grace and truth, grace and truth came by Jesus. So that the only things which you get in Jesus Christ, it's grace. And what is grace? It's giving something which you don't deserve. Are you able to use something which you don't deserve? Are you able to use adopted things? Are you able to boast of things which you don't deserve? Huh? That's why muchiti neno handizviite mutsvene vanhu vaMwari. Because you are using zvinhu mukudhila nezvamakashandira. But kana makugona kushandisa grace, you tell everyone, your mind, your neighbors, everyone, wawakatuka, wawakabira, wawakambonyeya, kuona kwenda kunodza munhu wakanyaya kuti sha, ndakakunyaya zvangu, but I am the righteousness of God. I am too pure. Touch not the anointed of God. I am the anointed person of God by the grace of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible Acts 20 verse 24. I will read in English. None of these things move me, neither kind I my life dear unto myself, so that I might finish my course with joy, and the ministry which I have received of the Lord Jesus, to testify the gospel of the grace of God. To testify the gospel of the grace of God. Ndipo arikuti ndakatumwa kuparidza evhangeri yenyasha. Saka isisu hatina itori evhangeri rinotonzi evhangeri renyasha. Kutoti ndakatumwa kuparidza nyasha, kuudza vanhu kuti bhosta ine zvinhu zvamusina kushandira. Zvinototumirwa munhu izvozvo, munhu wese akazara kunge Paul, kunze enda unoudza vanhu kuti wagamuchire evhangeri renyasha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And the ministry which I have received, aruti ministry yandakareceiva kubva kuna Mwari yekuita sei? To testify the gospel of the grace of God. The ministry of testifying grace of God. Kutova neministry yekuparidza nyasha dzaMwari. Ndosaka pano kuchiomerwa pano yekuti takaudza vanhu vakatanga kutamba panapa. Munoda kudeserva kuva vanhu vari right. Saka munoema kuti zvaakuitika izvi, chechi yake enda musango hazvisi right. Wapedza kutamba, unenge uri munhu ari right anga achitamba. Hallelujah. Uchitamba uri right. But the moment you try to deserve things, unotry kuita dzimwe tsika dzefake. Kunoona unotanza chechi yabva yanyanya kumana taisai zvavari kuita. They think kuti church is the church, that church must do something so that they became right. No, that church have to do nothing. The only thing they need to do is believing in God for the things that God has already done. Hello? Mm. Do you know why you are poor? You want to deserve to be rich. But Jesus, he was made poor so that we became rich. Saka Jesu ari kuti nyacho ndakatoitamba kudhara. Chako chasara kuchingoita mupfumi, because inini ndakatova murombo kuti iwewe uve mupfumi. But izvi zvokuti iye akaita murombo kuti iwewe uite mupfumi ndo zvausiri kuda, ndo saka uri kutraya kuita mupfumi. Huh? But you need to accept what Jesus did, so that you don't redo it. Hallelujah. Amen. Pano vanhu vaitanza vanhu kana muchiparidza faith muruda kurerutsa kunamata. Nyama chakatoomaka. Kushandisa zvausina kushandira. Makaona ngoro dzekumusha dzakadzi kupfuma ishungu, munhu anogona kuibopa navanhu kuboza naiti ndiyamo. Hallelujah. Dzakadzi kupfuma ishungu, munhu anoibopa navanhu ichienda kuchigaro, because aronyatsunga kuti ndiani akaishandira. But atete wako vari ku-UK. Oh, let me tell you something. By the way, this is a practical example. Munhu aine high heel yakadai so, achiti ko mhete dzakarebera so, ari mutsvene baba.
But imimi munenge makapedza taundi yese makasunga Gloria. Muchiita tsika nehembe refu. Muchifunga kuti ndokuti muwe watsvene. Nyamba hembe refu haikuite mutsvene. Hembe refu ingoriwo hembe refu izera rayo. Haleluya. Hembe refu. Ihembe refu. Utsvene. Zvinhu tu zvakasiyana. Ukapinda bhatani reapa, unenge uri munhu akapinda bhatani reapa, unogona kutopinda bhatani reapa usiri right. Amen. That's why mapostori aine philosophy yekuti wakaona munhu akachena unza hachisiri serious nekunamata. Ini kupfeka hembe dzakabvaruka usina wakuisawo inonzi chilipstick nechiwo wakapfeka wakageza zvakanaka hausiriwo utsvene. Iko kwakunongonzi kurega kuchena. Saka unogona kurega kuchena usiri right futi. Zvese zviri tu zviri pauri kusawa right nekusachena. Wogona kuchena uiri right futi waupuwa uright naMwari. Thank God, I love the grace of God. Hallelujah. God giving me kuti ndinzi ndiri right page. I love this thing. I was liberated. Tisonu takaparidza righteousness by law. Zvekuti kana pane munhu angatonzwa kuti Mwari akanaka ndini, ndisati ndawana bhazi or anything. Ndinotanga kuti asi Mwari kuti ndiri right, but God, you are too good for me. Hallelujah. God is too good for me. Hallelujah. Kutoti oneni ndiri right nezvandakaita onzi uri right. Then I have all the reason to thank God. Yes. I have all the reason to thank God. If He can say of all the things which I did, of all the people I wronged, I am still okay, then He is okay. Yes. Hallelujah. Amen. But the greatest enemy of my salvation is myself. I'm trying to convince myself that I'm right and this is not right. Hey, I'm right. Hallelujah. Depation of vision. Yes. Acts 20 verse 24. Mabasa apostora chapter 20 verse 24. Asi handine hanya neupenyu hwangu. Handihude kuti ndipedze rwendo rwangu nebasa randakapiwa naShe Jesu rokupupura kwazvo ivhangeri yenyasha dzaMwari. Saka Paul utoiti basa raakapiwa naShe Jesu kupupura vhangeri inonzi yenyasha. Patori nevhangeri inonzi yenyasha. Munaiziva here vhangeri yenyasha? Yekungoti Jesu asangana nemukadzi. Kana kuti achingosvika unaana Peter amukakwa akafa. Akangosvikanzi peace be unto you. Taita sei zvakanzi hapana zvamaita, I am just declaring peace be unto you. Do you deserve it? Zvakanzi no, peace be unto you. You don't deserve it, but I declared it. Wakamboita zvinorwesa murume warega kuguruwa ndopaunotova negreatest hate. Ukaita zvinorwesa warega kurohwa ndo zvinhu zvinotozokushungurudza zvikuru zvekuti vamwe vatozvikanzi kurohwa kuri nani. Ndaenda korohwa zvangu nyaya pamwe ndikanzwisisa kuti yaenda sei. Zvino Jesu ari kuti yapera musina kurohwa baba. Edmo yapera musinaita sei. Zvakanzi yatopera zvikanzi yapera kupera chacho zvikanzi yapera. Unoita pfungo usina kuda kuti ungati pamwe wadati kana dzabata andidire mafuta. But grace nyasha dziri kuti ikatongonzi yapera yapera. Tikatongoti uri right watova right. Who are you kuti iwe Mwari ati uri right woti handisi right? Do you think you have more power than God? So Paul akatotumwa mumajenpa zvikanzi enda muonza kuti ama right. Zvikanzi chii? Zvikanzi mukomana akafa saka ma right. Ndoitori bvanga saka kungoti kanzi rugare makadi zvenyu mari. Tati iko makadi kanzi no. Mwari akiitirai nyasha ma right regai timboenda. Kutonzi shoko tapedza. But rakaoma kapauti vari kunzi vari right kuti paunenge wakagara navo munoita mukanzwa Paul achiparidza kuti hatisisiri pasi pemurayiro. Makore ese akaita Paul aya kunetsana kwokuudza munhu kuti uri right achiti hazviite ndikagoite right ndisina zvandaita.
Saka ndo nhamo yatinayo neni. Tiri kukuti muri right mukuti no hatisi right pasina zvataita here ufundisi. No muri right Jesu akatofa kuti muri right hamufaniri kudzokorora kufa futi. Moti anoda ndangotsvaga zvimwe zvekuita kuti ndiite right. Hatisi kuti mutsvage zvekuita. Zvinoda kuitwa kuti munhu ave right zvakatoitwa kudhara pamuchinjikwa naJesu. Alright, tichatokuti mungonhunga matombo muti muwe right because we want to do something. You believe in doing something. Huh? Yes. Saka wakomana vanopa vanhu manoendi muchauti manoende tichauti vakutongona kuti munhu tamutadze katikomti pawene something. You need something. Romans chapter 3 verse 24 to 26. I will read in English. Put an ear. Being justified freely by his grace. Freely by his grace. Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God had set forth to be a propitiation through faith in his blood, to declare his righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God. To declare, I say, at this time his righteousness, that he might be just, and the justifier of him which believed in Jesus. Manzo zvataura this last stanza. That he might be just, and the justifier. Hello? Being just. Here Jesus, he was just. And he was not only just, he was also even to justify you. What is justification? Justification is the declaration of God, is the declaration of something someone in position of authority to declare something. When a person in authority declares something, it becomes binding. Which means when God said you are righteous, he is using his authority and it is final, then you are right. Naim. Munoziva inonzi position of authority. Vanhu vari in position of authority wakangoti vari kuKenya papedza kuitwa maelections paburitswa mamillions nemamillions, Uhuru Kenyatta achinziwa winner, bva patogara varume vane authority zvakanzi maonero edu hauna kuhwina, pazvatopera zvakanzi saka maelections ngaatotangidzwa. Saka kana vane authority vakati maonero edu hauna kuhwina saka hauna kuhwina, ko wane maonero vane authority wavo vakati tiri kuona kunge wahwina, sei uri kuramba kuti wahwina? Zvekuti muno muZimbabwe Rita Makarau akangoti papedza kuitwa maelections obva ati Chitsuru ahwina, ini ndisina kunge ndichikwikwidza, ndinotombotonga kusika zvazokwikwidza. Halo. Nguva iyo mukatarisa BBC News dzinobuda dzichiti Innocent Chitsuru, the current president of Zimbabwe, zvekuti ukatira kudaunirwisa unonzi you are trying to topple the constitutionally elected president. How be I come constitutionally elected? Because someone in position of authority has declared me to be the president. So when the whole God declares you that you are righteousness, then no, even an evangelist or an apostle can say you are evil. Even yourself, you don't have the right to carry this right. Nekuti kana umari hwake hwese ogara pasi oti uri right, iwewo zvako mine here, what hausi right with what authority? Peter akatozozvitaura ega zvanzi, kweni ndinani hangu, ndingati chakasikwa naMwari, chakanzi naMwari chitsvene, hachisi chitsvene. Do you remember ndichitaura kuti Mwari akataura anokundwa naMwari ari kutaura? Do you remember that?
Saka Mwari akadzika pano akati gogoji obva wati mandima pasa ini ndakuti maya kugara pasi. Hallelujah. Therefore, and to declare, but to declare, you cannot declare when you don't have authority. So when Jesus declared, then whom else can go against that declaration? Hallelujah. Amen. I say at this time, his righteousness, which means there can be righteousness, but not God's righteousness. That he might be just, and the justifier of him which believes, the justifier to those who believe. Saka Mwari ano justifier wanotenda muna Jesu Kristu. Bible Shona version. Someone to read the Bible Shona version. Starting from verse 26. Yes. Chapter 3 verse 26. 26. Verse 26. Yes. Romans chapter 3 verse 26. Yes. Kuti kururama kwake kuratidzwe nenguva ino. Kuti kururama kwake kuratidzwe nenguva ino. Kuti arurame iye amene. Kuti Mwari arurame iye amene akazvimirira. Amen. Uye aruramise uyo unotenda kuna Jesu. Uye aruramise uyo. Saka Mwari akatanga arurama iye amene akazvimirira ndika. Vazoruramisa wa maiji. Then maiji wapedza kururamiswa warurama. That's why wachizvikondema. Zokorora? Verse 26. Yes. Kuti kururama kwake kuratidzwe nenguva ino. Kuti kururama kwaMwari kuratidzwe this time. Kuti arurame iye amene. Kuti iye Mwari wacho arurame akazvimiririra. Uye aruramise uyo unotenda kuna Jesu. Azoruramise uyo anotenda kuna Jesu. Saka nyaya yekururama kana uchingotenda kuna Jesu watorurama right. Enda usikururama iwewe. Aruramise. Zvati Mwari wacho ndiye ari kuita something kwete iwewe. Kana Mwari achaona kuti muparuramwe nemunhu pari kuda shuga, zvichava kuti ndiye achaisa shuga yacho Mwari kuti akururamisa. Because ari kururamisa ndiye anoziva zvikufanira kuitwa, kwete ari kururamiswa. Chingwa hachina maingredient ekubikwa kwechingwa. Anobika chingwa ndiye ane maingredient acho. Saka chingwa cannot bake itself, but the baker can bake bread. But bread cannot be its baker. Hello? So chingwa chitry kuita something kuti chitrukire. Chinongobelieve mune vanobheka. Verse Romans 5 verse 17. Yes. For if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Dai vanhu muchinzwa. Hanzi kana rufu rwakauya nemunhu wani Adam akatadza zvikanzikana maakufa. Saka kana makabvuma kuti tinofanira kuda kwaAdamu, kose musiri kutenda kuti tiri vatsvene kuti tinoda kwemunhu wani. Kuti mhosva yemunhu wani yakanzi vanhu vese vatadza. Kugona kwemunhu wani futi kuri kuti vanhu vese munzi futi magona. But vanhu vanongona kungobvuma zvakashata. Munhu anogona kubvuma chero kuti une dhimoni raatete wako wakafa asina urongwa. But kunzi une dhimoni raJesu Kristu akafa ari mutsvene, you are possessed by righteousness, you don't like it. You only believe in being demonized by your aunt and your grandfathers, but you don't believe in being demonized by Jesus Christ. If you can be possessed by an evil spirit, why can't you be possessed by Jesus Christ? If you can do evil because you are demonized, why can't you do right things because you are possessed by Christ? If by one man Adam death reigned, why can't life reign by one man Jesus? The problem there is true, but you want to deserve it. Then on that note you need to die.
Because someone must die kuti zvinhu zvifambe. So if you don't believe in Jesus' death, then die for yourself. And the risk is you won't wake up because you are not righteous. You are not in good standing with God. Hello? Therefore, as by the offense of one judgment came upon all men to condemnation. Nekuda kwokutadza kwemunhu wani, vanhu vese vakakondema, handiti? Even so, by the righteousness of one, the free gift came upon all men unto justification of life. Werenga rechishona. Tinzwa vanoti apa ndikuereka kwese maIndia munofanira kunzwa chirungu. Mashona munzwa futi chishona. Werenga. Romans chapter 5 verse 17. Yes. Nokuti kana nokudarika kwomumwe rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe, zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha nokwechipo chokururama vachabata ushe paupenyu nomumwe iye Jesu Kristu. Haleluya. Anzi nekuda kwenyasha dzakawanda vachapuwa chipo chekururama. Chinonzi chipo chekururama gift. Mukapuwa chinhu ambuya hamuchishandire futi. Ndikakupa $100 auzotraye kuita basa, unotanga kutongoshandisa. Saka tikunzi takapuwa chipo chekururama, inonzi the gift of righteousness. Haleluya. Werenga. Verse 18. Yes. Naizvozvo kutonga sezvakakauya kuvanhu vose nokudarika kumwe kuti vapiwe mhosva, saizvozvo nokururamisa kumwe chipo chokungopiwa chakauya kuna vanhu vose, kururamiswa noupenyu kukavapo. Haleluya. Amen. Chipo chekungopiwa. Unataka kungopiwa. Na kana wangopiwa utautaita sei? Kungotambira, imishaka kungotambira chete. Haleluya. Enda ipana Romans 6 verse 14. Verse 14. Yeah. For sin shall not have dominion over you. Sin shall not have dominion over you. For ye are not under the law, but under grace. Hallelujah. Chinoita kuti chiwi chive simba kuzvisubjecta pasi pemutemo. Handika? Kana ukangozvisa pasi pemutemo chiwi chinobva chaita simba. Tikangoti muno muchechi hatibvumire kurukwa wivi. Ukazongorukwa wivi unazozwa kuti ndakatadza. Because kune une mutemo unoti usarukwe handika. Saka the moment atinoti mutemo unoti usarukwe wobva warukwa handika. Unozwa kuti ndakatadza because zvinotonzi usarukwe. But tikangorega kutaura nezvazvo tisina zvatakataura, tisina kumbotaura subject yemusoro. Kunyange ukarukwa, unyange ukagerwa zuda, akagerwa zuda anenge ari right, akarukwa anenge ari right, ane dread because hatina zvatakataura. Saka kana muchirarama anda grace hatitaure zvinhu mutemo, hatite mutemo kuti hatidai so. Because the moment yatinoisa law, sin guilt conscience dzinouya. Saka mutemo unoita kuti munhu anzwisise kuti mutadzi. But grace, kana uri pasi pegrace, unonzwisisa kuti ndiri right because unoziva kuti hazvinei nezvandakaita. Hallelujah. Amen. Saka the moment church painoanza mutemo inoita kuti vanhu vese vati tine mhosva. Pano tikangowerenga mutemo 10 church panapo tinoita kuti Royal Family International Church we are bounded by 1 2 3 4 5 6. Handiti munozara kilasi so. Patinotanga kuinforce that law munotanga kubuda 1 because yakati akuchechi hazvichaite kufundiswa wakazondora. Ini ndikakuona wakarukwa handina zvandinotara because handambokuti usarukwe. Ndikakuona wakagerwa zuda tinongozosangana futi kuno nezuda rako because handina kumbokomenda about zuda rako. But the moment we say vanhu vese gerwa yemazuda tikakuona wakarukwa, iwewe wacho ndisati ndakubvunza you feel guilt conscience. Yes. Saka chechi yese inotanga kupera vanhu kana takaisa mutemo because munenge muchizvipa mhosva.
Saka kana pasina mtemo hapana mhosva. Saka if you want kuti mutanga futi kudzokera, ndakambotanda kati tine lawyer Moses, but mamwe churches they are law unto themselves. They give themselves law. Kuti tinodai kusunga zvinhu hope. We are not going to do that. If you have something you feel you want to do it for yourself. It will not be law. Hallelujah. Mukanzwa kuti inini ndinonzwa kuda wivi na mighty minute. Mighty minute musazotuyeko kuti dzati ufundisi ngoita yekuti vanhu vese mawivi. Ingorwa wivi yako wakanyarara. Hello? The moment you put law, you are blessing people with a guilt conscience, not the sin consciousness. And the moment you be sin conscious, you are first tracking yourself, you are first tracking poverty in your house. You are first tracking your life unto your grave. Because the moment you put the moment you vanhu vari kuti zvinhu hazina kumira mushe vari kutofa muZimbabwe muno zvisina kumira mushe, vamwe tisingazvizive kuti hazvina kumira mushe. Ndosaka before law one they used to live 500 years, 600, 900. Pakauya mutemo wakasika tinoti sin consciousness, guilt, condemnation, kuchiti handisi right, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka kuzviti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kunoisa kurufu. Ndosaka scripture ichiti izvo zvakanga zvaiswa kuti zvipe upenyu takazviona zvichipa rufu. Hello. Yes. I am praying that vari kurekota sermon yedu moto wavo uchararama for the next 3 minutes. Hallelujah. Saka chinonzi condemnation machiziva kuzviti uri mutadzi. Why uchizviti uri mutadzi? Nekuti unofunga kuti utsvene unoshandirwa. Ndikuda kuti mutore mascripture munyore mascripture. Wanai pekunyorera munyore these scriptures dzinokupa evidence yekuti utsvene haushandirwe unoita kuuya. Hallelujah. Yekutanga Romans 3 verse 21. Asi zvino kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwemurayiro, kuchipupurirwa nemurayiro navaprofita. Kuti kururama kwaMwari kwakaratidzwa outside law. Zvichiroti pasina law we can see kururama kwaMwari. Saka kururama kwaMwari hakuite nekuti munhu ateedza law. But kukaratidzwa outside law, law yacho ichitopupurawo kutowitnessa kuti iko ndokururama kwaMwari. Hallelujah. Romans 3 verse 22. Ndiko kururama kwaMwari kunouya nokutenda kuna Jesu. Kururama kwaMwari kunouya nekutenda kuna Jesu. Hallelujah. Nokutenda kuna Jesu Kristo kunawose vanotenda nokuti havasiyani. Kana mese maakutenda sei musingasiyane, munongopuwa the same standard yerighteousness ndokuti ndo inowanikwa naMwari. Mwari akati ndiko kururama, akakupa shumba, akakupa wenini, akakupa mkuka, akakupa memkonzi. Inini handizoise maoko muhomwe kuti ndakapuwa kwakanyanya. Aiwa, tiri kungokuwana from one source, saka kwakafanana. Saka wose vanotenda kuna Jesu Kristo vakapuwa kururama kwakafanana. Hallelujah. But kunouya through chi? Kunouya through faith. Hallelujah. Right, ndakaenda ndikumhanya. Ndakaenda pana Romans chapter 10 verse 3. Nekuti zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari, wakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene, vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Vanhu vatadza kuziva the gift of righteousness. Wakabva watanga kugadzira mutemo. Vati kunamata kunodai kunokuda bvanyora zvinhu zvakawanda. Vamwe vakati tobvisa bhutsu, vamwe vakati topfeka magemenzi, vamwe vakati zvakawanda zvakataurwa. Zvakanzi right uku ndokwakururama. Asingadai so hana kururama. They were forgetting kuti kururama kwaMwari is Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kururama kwaMwari kunowanikwa muna Jesu Kristo as a gift. If you believe in Jesus, you give you the gift of righteousness. Saka vanhu vakatadza kusubjecta themselves under righteousness of God through faith. They made their own righteousness. How? They give themselves many laws. Wapedza kuchipa mutemo iyo, they start to observe those laws and think that they are being righteousness. No. That's why you cannot even cast a demon in a flu. Because that one is the righteousness. It's a man-made righteousness. Saka tine kururama kwevanhu nekururama kwaMwari. Saka vanhu vakatadza kuziva kururama kwaMwari vanoisa mitemo yakawanda-wanda. Thinking if they observe these certain rules and regulations, they become righteous.
Hallelujah. This is Romans 10 verse 3. 2 Corinthians 5 verse 21. Uyu wakanga asina zviwi wakamuita kuti ave zviwi nokuda kwedu, kuti isi tive kururama kwaMwari maari, kuti isisu tive kururama kwaMwari. Saka Jesu asina chivi, he was made sin, so that through Jesus Christ isisu tive kururama kwaMwari. Saka zvinoita kuti tive kururama kwaMwari zvakatoitwa kare naJesu. Saka chedu kubhiliva kuti now we are the righteousness of God. Hallelujah. Amen. This is 2 Corinthians 5 verse 21. Ndakaenda pana 2 Peter 1 verse 1. Simeoni Petro muranda nomuapostora waJesu Kristu, kuna vakagoverwa kutenda kumwe nokwedu kunokosha nokururama kwaMwari wedu nomuponesi Jesu Kristu. Wakagoverwa kutenda kumwe, wakagoverwa futi kururama kwakafanana. Ndosaka ndati I am righteous as Peter was righteous. Because kururama kwangu nekwa Peter nekwa Paulo tese takakuwana kuna Jesu Kristu. Hallelujah. Wandakangokunda kururama ndana Moses chete nekuti kururama kwao waita kwekushandira ende hawana kukuwana kwakazara. Hallelujah. Then last chapter Romans 3 verse 27 to 28. Zvino kuzvikudza kuripiko kwabviswa? Nomurayiro upiko wemabasa here? Kwete, asi nomurayiro wokutenda. Naizvozvo tinoti munhu unoruramiswa nokutenda kunze kwamabasa emurayiro. Munhu anoruramiswa nokutenda out of the works of the law. Munhu anoruramiswa nokutenda muna Jesu. Hallelujah. Amen. Saka we don't mind where you come from. We don't mind what you eat. We don't mind your hairstyle. We don't mind your dressing. But what we mind is that did you get the righteousness of God? That is, we get it through faith in Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Saka, from today what I'm saying, I need everybody to tell himself or yourself that I'm the righteousness of God. It's not about what I did, but it's about what he did. Hazvinei nezvawakaita kana zvauri kutraya kuita, zvinei nezvakaitwa. Saka if you think you are not okay, then you are simply saying he was not okay. But if you believe he was okay, then you are okay. You don't become right because you did something. You only became right because he was right. So the scripture said, there's no condemnation. The moment you get yourself into Christ, then you became okay. From the authority of Jesus, you are declared okay. So even yourself, you have no right to say I'm not okay. Even your church pastor, even your church bishop, even anyone, even your president, no matter, even Satan, even demon, are not right because of what he did. Hallelujah. Amen. So from today, be at ease. Even if you fall, remember it's not about what you did, it's about what he did. Saka kururama kwenyu musakusunganidze nezvamakaita, kusunganidze nezvaakaita. Saka just evoke this memory yekuti kana ukatadza kuti asi pane zvaakaita. Whenever something wrong came up, say asi pane zvaakaita, say, and what he did is he paid the price of your sins. He was made sin so that you became righteous. So you are righteous. Period. Be blessed to stand up in the mighty name of Jesus.